Lieutenant Vice President Mnangagwa. We are Mutore Mike Tender Remedem Saka, Lieutenant Excellency. Ushungo tofunga mangono kana mabudira aita politi biro nasi. Hamba lesitanda nesami. Famile zanu PF. Famile zanu PF. Lo Arajim Gabe. President Arajim Gabe. Dr. Mai Mgabe. Dr. Mai Mgabe, Lokubambana, Lokubambana, Bulawayo Oye, Bulawayo Oye, Bulawayo all his corners, Oye. Hans, I want to put an abanaban. Yabong, Salbonani, Injani, Yalam Gerevu to President Yabong, thank you very much. Pambili nomukokeli welizwe uPresident Arachim Mgabe. Pambili nomukokeli welizwe uPresident Arachim Mgabe. Pambili nendlovukazi yelizwe lonke umama uDr. Grace Mgabe. Pambili nendlovukazi yelizwe lonke uDr. Grace Mgabe. Pambili nokuvota siwine bakithi. Pasi nalabasihluphayo. Ngiyabonga. Totenda, totenda. Totenda Vice President wamphoko naamai mphoko. Your Excellency ndibvumire zvakare ndikumbire mutezeri wenyu zvakare baba vamunangagwa Vice President. Na mai munanga gwava yo zosangana nemhuri yenyu. Totenda, totenda. Totenda Vice President mapoko na mai mupoko. Excellency. Pambile Zantief. Pambile Zantief. Come to President Arajim Mgabe. Come to President Arajim Mgabe. Come to Mama Dr. Grace Mgabe. Come to Mama Dr. Grace Mgabe. Come to Lokubambana. Come to Lokubambana. Come to Lokubambana. Pass them DC. Linjani Zulu. Lieutenant Vice President Mnangagwa, Political Commissar Comrade Damandish, we are Mutore Mike Tender Remberi Nemsanga. Lieutenant Excellency. Maitabasa, Comrade Chipanga, Kushungo tofunga mangono kana mabudira aita politi biro nasi. Vari kuziva kuti kune extraordinary iri kuuya iyi. Vakasawanikwa vanogona kungopedzisira varishafulwa. Vakakosha izvozvo. Vamugabe oye! Pamberi neone cent of power. Pamberi nevamugabe chete. Pamberi nekuwina maelections. Pasi pasi neMDC. Kushungo usati ndasumudzana. Tine nyaya yekuregista kuvhota. Mukatarisa mastatistics auya nevezeki. Mayouth achiri pasi. Kushungo makanga mapa vachombo
kuti vatitwa gire mota by October, October we apera. Basaramira, basaramira, basaramira. Achidi kuti mayuza ite mashoma, mozote atina kuita basa. Chipei wo mota chiende kuita basa. Makapiwa instruction na president, please, October apura. Mota ngati chuya, basaramira. Vamgabe oye! Vamberneku wina my elections! Pass name, DC.